Mhuri yeZimbabwe haiwa pane mashoko asiya ataurwa nemutungamiri weopposition party Nelson Chamisa, asiya munhu wese ari wondering kuti aiwa asi munhu uyu ari kumbotemba nei, munhu akatsika paya, zvii zvaari kuronga, nekuti is now keeping quiet but achingosimbisa vanhu havachazivi manje kuti munhu uyu akaplana kuti kudii. Aiwa mhuri yeZimbabwe, nekuti kana usati wasubscribe to this channel chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon nakuchona maupdates anokupa pano paZim News Live. Saka mhuri yeZimbabwe tinoona kuti Nelson Chamisa, mutungamiri webato guru opposition party guru yeCCC, vanouya patwitter yendo vonyora kuti a new great Zimbabwe shall soon reclaim its bread basket status. We will lead differently and excellently. We will feed the world. We will make and produce for everyone. Our nation shall be a gold nation, a wealth nation. To achieve these reforms, strong professional, dependent institutions, an accountable, creditable, capable state, good governance, peace, unity in diversity, tolerance, healing and reconciliation upon being a God-honoring nation are the key ingredients. So vanobva vaposta mapicture maviri anoratidza kuti pane picture refarming nereindustry, vachiratidza kuti ndo zvavari kuplana kuti vari kuunza munyika ino, nyika yeZimbabwe kana kusvika kana vakapinda pakutonga. Saka mhuri yeZimbabwe, ndoda kuti mupotiudzawo mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro pemashoko aya emukuru uyu, pamusoro pemashoko emutungamiri weCCC, kuti tine kwatiri kuenda here. Kupfurukidza nekupinda mucomment section medu, haiwa mhuri yeZimbabwe, muchinyatsokutuudza kuti aiwa pane future here apa, muchilike muchisubscribe nokutina on the bell icon, ndimuramba muchiona maupdates anokupai pano paZim News Live, nekuita zvese zvimahara.